Muchindiona kumira pano. Muchindiona kumira pano. Ndine mufaro zere mudundundu. Ndine mufaro zere mudundundu. Ndichitanga kuuya pasangano rino. Ndichitanga kuuya pasangano rino. Ndandiri munhu akaomerwa ndichiti ndo last option. Ndandiri munhu akaomerwa ndichiti ndo last option. Basa remaoko rangu ranga rapera. Ndikauya pano ndikabatsirwa naTenzi Michael. Ndikauya pano ndikabatsirwa naTenzi Michael. Vaita senge dambeso. Vaita senge dambeso. Ndichiuya ndichitarisira kuti apa ndichaudzwa tsanangudzo. Ndichiuya ndichitarisira kuti apa ndichaudzwa tsanangudzo dzakadzikadzika. Vainditi aiwa mwanangu. Vainditi aiwa mwanangu enda zvinoita. Ndikauya ndichiye mumwe musi pandapedzisira kuuya. Ndikauya mumwe musi pandapedzisira kuuya. Ndakati nhasi ndo zuva rangu rekupedzisira pasina chavarikumbondiudza. Ndakati nhasi ndo zuva rangu rekupedzisira pasina chavarikumbondiudza. Vakandipa munamato. Vakandipa munamato. Nemafuta. Nemafuta. Pari nhasi. Pari nhasi. Mabasa ndirikuita ekusharudza. Mabasa ndirikuita ekusharudza. Izvo ndane kubata kwemaoko. Izvo ndane kubata kwemaoko. Kwandaishanda chaiko vari kutidzoka. Kwandaishanda chaiko vari kundidzoka. Mamwe makambani ari kuti huya. Mamwe makambani ari kuti huya. Izvozvi ndiripo pane pandiri kushandira mhuri ndichidya ndichiguta. Izvozvi ndiripo pane pandiri kushandira mhuri ndichidya ndichiguta. Naizvozvi ndakwanisa kuchengetedza pfuma yangu ndichironga kuti mwedzi mwaka wakati ndoda kuita chakati. Izvozvi ndakwanisa kuchengetedza pfuma yangu ndichironga kuti mwaka wakati ndoda kuitawo chakati. Saka ndoda kungotenda Tenzi Michael ndichiti varambe vachibatsirawo vamwe. Saka ndoda kutenda Tenzi Michael ndichiti varambe vachibatsirawo vamwe. Ndinotenda. Ndinomira pano kupupura. Ini ndinomira pano kupupura. Basa randakabatirwa pano pasowe pano. Basa randakabatirwa pano pasowe pano. Tenzi Michael ndakasvika pano. Tenzi Michael ndakasvika pano. Ndaita zvekuraidzirwawo nemunhu akandiraidzira. Ndaita zvekuraidzirwawo nemunhu akandiraidzira. Ndakasvika panzvimbo ino. Ndakasvika panzvimbo ino. Musi wekutanga. Musi wekutanga. Ndakafunga sekuti hameno zvandangonzi havanoita hameno. Ndakafunga kuti sezvandangonzi vanoita zvinoita. Ndakashingirira. Ndakashingirira. Ndakauya mazuva andakauya ese ndaita zvekumukira. Ndakauya mazuva andakauya ese ndaita zvekumukira. Ndaisvika pano makuseni. Ndaisvika pano makuseni. Ndopedzisira kubva pano. Ndopedzisira kubva pano. Musi zuva randakati ndo ranga rechipiri kune rekupedzisira. Zuva randakati ndo rechipiri kune rekupedzisira. Ndakataura naTenzi Michael. Ndakataura naTenzi Michael. Vakanditi taura dambudziko rako. Vakanditi taura dambudziko rako. Ndakavataurira. Ndakavataurira. Vakati mapepa ako ebasa ari kupi. Vakati mapepa ako ebasa ari kupi. Ndakavaratidza vakati unondibvumira here kuti wasiye pano. Ndakavaratidza vakati unondibvumira here kuti wasiye pano. Moyo wakamboda kuramba. Moyo wakamboda kuramba. Asi ndakangoti sezvo zviri zvandafambira. Asi ndakangoti sezvo zviri zvandafambira. Ngandivasiyire. Rega ndivasiyire. Ndakasiya mapepa chiri chishanu. Ndakasiya mapepa chiri chishanu. Vakati unozoatora musi wesvondo. Vakati unozoatora musi wesvondo. Musi wesvondo ndakauya. Musi wesvondo ndakauya. Vakazondipa mapepa kumazuva rodoko. Vakazondipa mapepa kumazuva rodoko. Ndikanzi chienda uende kubasa. Ndikanzi chienda uende kubasa. Ndakati uri musi wemuvhuro. Ndakati uri musi wemuvhuro. Ndakatomuka ndikaenda kumasvingo kunotsvaka futi basa. Ndakamuka ndikaenda kumasvingo kunotsvaka futi basa. Chava chitatu. Chava chitatu. Kambani yandaida. Kambani yandaida. Yakandifonera ndiri kumasvingo. Yakandifonera ndiri kumasvingo. Zvikanzi tingakuonewo here musi wechishanu. Zvikanzi tingakuonewo here musi wechishanu. Ndikati aiwa ndinenge ndiripo. Ndikati aiwa ndinenge ndiripo. Ndakauya chishanu ichocho. Ndakauya chishanu ichocho. Ivo vakavati i-assessment. Ivo vakanga vati i-assessment. Ndichisvika ndakangosvika kutambidzwa makiyi emotokari. Ndichisvika ndakasvika kutambidzwa makiyi emotokari. Zvikanzi ndiwo muchovha wachangoushandisa. Zvikanzi ndiwo muchovha wachangoushandisa. Kutaura kuno. Ndiri kubasa. Asi ndadedzwa kubasa ikoko. Ndakapiwa muchovha wangu ndikaenda kumasvingo kwatinoshandira. Ndakapiwa muchovha wangu ndikaenda kumasvingo kwatinoshandira. Ndasvika kuya. Ndakagara mazuva matatu. Ndakagara mazuva matatu. Imwe kambani yandakaisa futi mapepa ndichiida. Imwe kambani yandaisa futi mapepa ndichiida. Yakandifonera zvakare. Yakandifonera zvakare. Mushure mechinguva chipfupi. Mushure mechinguva chipfupi. Ndakafonerwa neimwe zvakare. Ndakafonerwa neimwe zvakare.
musi uyu makambani akaita anenge 4 kunge 5. Musi uyu makambani akaita anenge 4 kana kuti 5. Achindifonera. Vachindibvunza uri kupi? Vachindibvunza uri kupi? Ndikati izvo zvindiri kure. Ndikati izvo zvindiri kure. Kanzi please kana wauya padhuze tifonere tiri kukudawo pano. Kanzi please kana wauya padhuze tifonere tiri kukudawo pano. Saka ndinotenda nebasa guru riri kubatwa pano. Saka ndinotenda nebasa guru riri kubatwa pano. Ndingataura kuti ngadai ndakauya pano kare. Ndikataura kuti dai ndakauya pano kare. Asi nenhau yekuti kubasa kwacho hauwaniswe nguva. Asi nenhau yekuti kubasa kwacho hauwaniswe nguva. Tinenge tichingomhanya up and down. Tinenge tichingomhanya up and down.